Chorua, chairperson of the Norton District War Veterans League, has passed away. Salapina mashukubira nyikoshinzi, aiwa top Norton War veteran, boss die. Chitiko, aiwa panguwa ino chirukunuko kunzi, aiwa war veterans edu, panguwa ino, varongosakatika one by one. Chitiko chirushamisa vagari vemunyika yeZimbabwe. Salapina mashuku zvizere, aiwa vanhu vatori curious da kuziva kuti what really happened. But panguwa ino takwanisa kuwana madetails anova ayo mashoma ekuti mukava satisfied don't subscribe or like out on the bell icon. Tipinda pana pamuzimba yemubranyi vamchinzi. Chorua died on January 6. It was buried last weekend at his farm in Norton. The cause of his death was not disclosed. Born in 1960 at Membe village in Mrewa, Chorua joined the liberation struggle in 1978 and received military training in Mozambique. After independence, he served under the Ministry of Home Affairs, working in the Criminal Investigation Department at ZRP headquarters, before being deployed to the ZRP Norton Urban CID office. He retired from government service in 2013. At the time of his death, Chorua was serving as district chairperson of the War Veterans League in Norton. He is survived by his wife, 5 children, and 2 grandchildren. Ndo mashuku anobuda chingwa panguva ino pamusoro aiwa the death aiwa a popular war veteran boss aiwa anozikamwa nemukurumbira anonzi Daniel Chorua. Ndo mashuku atati tikupe mhuri yeZimbabwe. You know, people vanenge vari curious da kuziva macircumstances anga aitika aiwa towards his death. But panguva ino tichiona kuti hapana kuexposwa zvizhinji mhuri yeZimbabwe ndozvatati tikuvigirei muzuva ranhasi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro aiwa pechiitiko ichi. Pinda comment section medu mafungiro enyu, musangana kusubscribe, kulike pamwe chete nekutina on the bell icon.